ngatibetserane ipapo mutungamiri wangu. Maita zvakanaka chose. Regai tibetserane ipapo. Munoona dambudziko ratakaita muZimbabwe navanhu vanonzi so-called journalists vedu ava namapoliticians. The biggest problem yatinayo kana kuti yavanayo ndekutora politics sekunga iprofession. Parikuda kutreata politics as if iprofession yekuti aiwaka biti wakaenda kuuniversity akagonodzidza politics akapasa politics saka anofanira kunge achirarama nepolitics. No. Hopeweri Chingono anoratidza dzimwe dzenguva ari tomu akapusa zvisingaiti. Wari kuti vakashandisa mari iri corrupt vakagodi vakadii ndivanani vadivo vari kutaura ko iye kana akazviona izvozvo kubva ngaavhure kabato rake adzosere biti nasikala wacho kuparliament ko zvinodziviswa here kana iwo vada iye kanga avhure batoti ndatanga bato rangu iri ndoda kuona vaya vakanga vabvisa sikala naJobu nabiti kuparliament indava kuvadzosera tinosvika muchiraka right. But kana uri kungotaura usina mameasures awinawo uchingotaura isu tichiziva kuti politics kushandira vanhu hakusi kushandira iwewe. But hopeweri wacho akutotaura akaita sekuti wakatogumbukira vanhu vaifanira kunge vakaisa biti kuparliament vakaramba vanhu ndo vakaramba matiti. Saka kana warambwa navanhu vanofanira kukuisa kuparliament uye vakambokuisa kuparliament for nearly 20 years chaunogumbuka chii? Because kuparliament awende wega unoenda kunoshandira vanhu. Saka vanhu ivo vakange vati havachakude. What is the use yekuti agumbukire vanhu ati vanhu vagozoti. So dambudziko riripo pakuti maZimbabweni tinoshandiswa sembato. Vanhu vanoshandiswa sembato kana kusepinjisi. Ivo vasina chavari kubenefita ipapo pazvinhu. Right? Because aunga uye pano uchititaura kuti vakagoshandisa mari dzavo vakagoita sei vanhu dai vakanga vachamuda mari dzakanga dzisina chadzinoshanda because vanhu vaikomudzorera. But vasina kumudzorera vanhu vakamubvisa vanhu. Saka haugoni kuya uchitaura kuti vakazomubvisa. Tanga rako bato iwe rinoidira wada wadira. Zvatataura rinoita sekunga idoro rapamagadziro. Vanogona kusvitsa svitsai kuna Hopeweri Chingono anzwe this audio kuti Hopeweri politics is a profession. Anditi iye ndiye une professionalism journalism profession yake. Yesu unogona kungofari journalist. Anditika but haugoni kufa uri hakuna wakambonzi professional politician. Hazviko izvozvo. Hatina professional politician. Hatina zvinhu zvakadaro muupenyu. Politics kungoshandira vanhu for a certain period of time then wobva piti kuti unogona zvakadii kana kuti hauchagoni. Let's take for instance vana Obama vakaenda muutungamiri vana biti vava mukare. But vakangorana 10 years dzake ndokubva atodzokera Obama. Who do you think kuti Obama dai vanhu vemuAmerica vaida kuvhota even nhasi chaiye vaitadza kuvhotera Obama akadzoka sapresident. But in a country where there is police, in a country where there is political mutemo, haudzokeri uita zvaunoda chero uchigona sei unoadvisa uri behind the scenes. Saka ngaza tichemerera zvinhu zvakapusa anotiradza kuti ndi political journalist wakapusa zvisingaiti because zvaanotaura hazvizivi. Dai anga achiziva kuti politics dzoshanda sei ainzwisisa kuti biti naSkala they overstayed their welcome. Ndosaka vanhu vakavabvisa kuti chizororai pamakatungamirira pakakwana usabva pastage pawatamba zvanakidza vanhu vakusekwa kakusvoeredzwa. Ibva zvakanaka vanhu vachafarira kutamba kwako. Dzimwe dzenguva mangwana vanhu vakafunga jive yako vanhu kuti imbodzoka uite ma-highlights. Right? As I'm saying, vanhu vemuAmerica nhasi vakanzi todzosa here Obama, they can resoundly vote Obama back in power. Because wakabva pastage nguva yake yokutamba iye achiri kunakidza vanhu kwete kubva usati uchada kudiwa. Saka chaari kufaita chakasiyana zviri kuitwa neZanu zvanoda kuti zviitwe muopposition. Chii chakasiyana ipapo? Shame on Hopeweri Chingono. Very shame on him. Shame on Hopeweri Chingono. Shame on you. Because hauzivi zvauri kutaura kuti zvakauraya nyika ndizvozvo zvokugarisa musimba. Vana Robert Mugabe upedzera kuti 37 years handizvo zvakauraya nyika zvatiri kurwa nhasi zvauri kuchemera kuti biti naSkala ngavadzokere. Vanodzokera chimwe chakanaka chavakaita chavakatadza kuita chavanozoita nhasi chii. Saka kuudzai mazomu ndakagwa kuti uri mbavha parliament zvakachinjera. Biti went out there akambonoita bato rake uku PDP. Jobu Skala akabuda akanoita bato rake uku MDC Green. But what have they achieved? Ivo vega vakadaro wakuzochemera dai vakadzoserwa nani? Ivo vakakonewa kuzvidzosera vaina mapato avo. Whether he likes it or not, chokwadi chataurwa. Hopeweri Chingono anotora nyika kuita yake kana kuti anotora vanhu vese kuvaita varanda vake
ndiye anofanira kuteererwa, ndiye anofanira kutaura, ndiye munhu, vamwe vese zvitototo, zvitoyi. It's not good. Wopo uchingonoudza kuti insulting him, go on X, disagree with him. The next thing is don't respond to you, he blocks you outrightly. Ndiye Wopo. Go to Wopo and try to correct a narrative yaari kutaura zvekunyepa and try to tell the truth. Instantly he blocks you. Ipapo haatombomirire kuti hanzi zvazoita sei. Why? It's because he's a man on a mission to send a wrong narrative to the people, especially against President Chamisa and especially against the politics of Zimbabwe. Ane message yake arida kuti isvike kuvanhu isingafanira kunge ine criticism. So he is leaving himself surrounded by yese ndizvozvo magona mukuru marova. So he's a charlatan, to be precise.